muri Zimbabwe ndinongokutendai nerutsigiro rwamunondipa each and every time pana pabombshow television rinodadisa. Ndinongonzwa kufara guys. Aiwa munoita zvinhu zvinoshamisa, munoita zvinhu zvandinonyatsonzwa kuti ayo ganditi ndimhanye nechese chinenge chaita se chabuda ndichingoita se ndichipa mafanzo ebombshow television. Saka kana wasvika pana panhasi uri mumwe wavandiri kutenda, please kanganwa kusubscribe ndokuti channel yedu ikure uye tigosvika 10,000 masubscribers guys. Tasarwa nepadiki diki kuti vakavashoma shoma vakangosubscribe tatopinda. Alright, nyaya ndayanayo mukomana ari kunzi iye Clifford akamisa Winky Kuridza. So pane nyaya yazobuda naSekuru Tembo boys vakambopa yambiro kana muchikurangarira video ratakamboposta panapa bombshow television. Nogona kuti tarisa pavakapa yambiro vakati musamise Winky Kuridza isvikiro guru remuno munyika chamo chaimo. Saka right now vaisa post yakanzi wazukuru ndakavayambira kuti siyanai naWinky vakaita nharo vakafungidzira kuti ndaita majokes. Nhasi ndinovimba kuti Mike Chimombe ave nekaidea kekuti mishonga yechivanhu uriko, uye ndakambokuyambirai ndikati Winky isvikiro guru rakafanana nesu masvikiro makuru. Saka hapana pandaizosiya Winky achitemwa nemabhodhoro, kupushwa uye nekurohwa. Saka zvoreva kuti vanhu vese vakarohwa Winky vakarova ini svikiro guru reguruve. Tiregai nditi ndini ndakauraya Clifford nezuro, ndakamutumira nyanga kanomubaya pamwoyo nekuti ndiye akatuma vanhu kunotema Winky. Ndokusaka ndamuita example kuvanhu vose veZanupf. Saka next ndikutumira mheni kune wacho ari kuvatuma kumisa Winky. Ndichamuuraya nemheni kuti afe anzwa pain. Clifford akaita lucky neweather. Ndaida kuita wekutsemura nemheni pakati nepakati, saka ndakazomutumira nyanga yangu inonzi silent killer, ndo yakamuuraya yakamubaya pamwoyo. Clifford weZanupf ayo anzi Clifford weZanupf nezuro vaye vaiti Sekuru tigadzirire ZanupF ayo kamaresults ndo vapedza one by one. Nguva yekubvisa nyanga yasvika vazukuru, zvichemo zvenyu ndakazvigamuchira vazukuru. Mumwe ari kutevera manje. So vazukuru ndakuita clean up kune vese vaiti mishonga hauko. Uyo Clifford ndamuuraya, saka mushonga uyu uriko. So hanzi kune vese vanoda kuvabata, namba ndichaisa description ndichangoisa full post. Kana usina kunyatsonzwisawo zvandaita se zvandataura ongovabata wokuitira munyato. Thank you for watching. Thank you very much.